Ndonzi Felix Musoni. Ndinogara ku Norton ku Marshlands. Ndichiri kutondanga uri musi wa 10 March 2024 yanga iri Svondo. Takaenda kunoredza hove tichishandisa manetsi ndine vamwe vangu. Saka taenda kunoredza hove taiwanzoredzera ku Lakesware ndokwatataenda kudhamu. Takasvika ari manheru. Nguva yatakasvika iyo hatina kusvikotanga kushanda masikati. Takasvika ndobva kwaita mhepo kubva tambogara kusvikira pakati peusiku. Ndobva tazotanga ngatichiita sei ngatichipindai mumvura. Saka senzvimbo nguva iyoyo kwakanyanya kunetsa nekurumwa vanhu nemakara, hatina kupinda tichiita zvekusambira. Because kazhinji kana tichibata hove tinongotsvagawo nzvimbo dzisina mvura yakawanda topinda tobata hove. Saka takakandirwa nebhoti mambure edu kubva tachingura manetsi edu tichitambidzwa nebhoti tiri mvura iri pasi pemabvi kudhuze netsoka uko. Ndobva tadhonza mbure redu kubva tatove kuriburitsa kunze. Saka takubuda kunze kudaro tiri 7, vamwe vaidhonza vari kumberi 4 ndo vaidhonza vari kumberi. Inini naSimbarashe Bauren nemumwe mukomana anonzi Nyasha tisu taipusha tichibatsira vaidhonza vari kumberi tiri kumasure. Saka vamwe vavari kumberi vavatotsika kumapeto kuivhu rakaoma. Saka mukomana uyu mudiki watati nanzi Nyasha akabva ati mukoma ndadonhedza heti mumvura. Aitoiona heti yake iri pamusoro pemawidi. Kubva ati regedzai nditore heti yangu. Akadzokera chinhambwe chingada kuita 10 meters kubva patata kutobuda mvura. Saka adzokera kuya kulevel yanga asvika mvura yakada kunomusvikira level yemano. Achibva anhonga heti yake. Abva atarisa kwatiri takuto vamwe watotsika paivhu rakaoma. Kubva ati mukoma ndadhumwa chenjerai. Saka ende nai Nyasha uri kuti wadhumwa panze ipapa wadhumwa nei? Saka garwe rakamudhuma richitodarika rara kutouya kwandiri. Chinguva chidiki akatorona chitokambaira richibuda panze. Indakarivara nakurudza meri kuti mukoma wako yakabva ngoti paakarona chibuda panze abva totiza. Kwakusvikondibasa tsoka because pandakasumudza tsoka ndichida kunotsika pane imwe level rabva rabata tsoka. Rabata tsoka kubva ndaridza meri. Uyu wandandinaye pedyo neni Bauren akatoona ndichibatwa. Impact iya yavari kumberi vabva vacheuka futi at the same time vachibva vatoona mutumbo wegarwe watobuda panze. Ndakabatwa gumbo ndichiridza meri. Vese kubva vatiza kudaro ndakasara ndakatarisana negarwe. Ndokutendeuka kwabva ndanyatsotarisa ini ndakabatwa tsoka. Kubva ndazama kuti ndinobata chitsoka chegumbo regarwe rekumberi. Nekuti vekupakiswa vanotiwo ukakwanisa kuriwanira mukana wokubata chigumbo ukachityora rinokusiya. Ndisati ndasvika pachigumbo paya rakawedzera kunyudza mazino pachiziso chetsoka yangu. Kubva ndasiya kwandakaita ndanda kuda kubatanidza mupfungwa dzangu plan B kuti ndoita sei. Handina kana pekubatira kana chii, handina kana chinhu chekurwisa handina. Asi ndakatarisana negarwe rakakura zvakanyanya. Saka ndadza pfungwa idzodzo garwe riya rakabva ratenderera zvarinoita richityora mhuka kudai panze ipapo. Kubva randityora gumbo. Ndakabva ndadonhera yanga yakazara hove neti iyoyo. Kubva ndabata ndabvarura neti. Ndichibvarura neti ndichiisa maoko ndokuwana grip nekuti ndatozviziva kuti kutondidonhedza kwaraita rakuda kundidhonza. Sasa chinhu chachiri panze rakarova muswe waro kekutanga richida kundikanda kumvura. Indakasimba neneti richida kundidhonza. Vararova muswe waro kechipiri richida kundidhonza kubva rakundikana futi. Saka rakundikana kudaro garwe riya rakabva rasvipa tsoka yangu kudaro zvishoma nekuti tatakatarisana ndaitoona movement yaro yaraiita. Radzokera kumasure zvishoma rakabva raramba rakangonitarisa riri panze kudaro. Muswe waro zvichida kunovavarira kuda kuita hafu yemuswe waro ndo wanga wadzokera mvura. Saka Bauren uya paatiza haana kutiza zvachose. Akatiza achimhanya achitozva kuti chinhu ichi kuti chizoregedza munhu choda kurohwa. Aingodedza kuti mudhara rambai makabata pamakabata ndiri kutsvaga danda ndiri kuuya.
vese vabva paya. Saka munhu akazokwanisa kudzoka pandiri ndiBauren nababa George. Bauren asvika nedanda, ndiye akatanga kusvika, kubva asvikwa takatarisana negaro. Vatanga kurirova danda rekutanga, harina kana kufamba. Kubva arirova danda rechipiri, harina kana kufamba. Danda retatu harina kana kufamba. Saka baba George akabva azosvika nerimwe danda. Matanda aya abva aita mairi. Uye semunhu anga aridza mhere, tatakatoti wandeiwo kumvura iko kumusiwo. Vamwe vakubva nediviro, vamwe vachibva nediviro vachiuya. Saka kuwanda kwakwa kuita matanda richirohwa, ndakatarisa kudaro rakabva rakona, bva radzokera mvura. Ipapo ndokuchibva Bauren achiti amukoma ndakudi takudhonzai, ngati dhonzai asi handisina tsoka. Ndandisina kuona kuti mumadhaka emumhenderekedzo dzedhamu kana mukaenda paunobuda mvura wapedza mvura pane nzvimbo yainonyudza ye, ndo marakandidonhedzera musina mvura. Saka ndikati kunze vari kumberi vavatotsika padry space paivhu rakaoma. Saka Bauren ndobva ndamudzwa kuti tsoka handisina, asi tsoka yangu inenge yaita sei, yamedzwa negaro. Ndopaakazondisimudza. Saka ini kuti ndizoziva kuti ndakuwara zvakaipa, vakomana vaya vazowanda vakatanga kundisunga kumeso kuti ndisatomboona uko, vachibva vandidai maoko kuti ndisavhura, nekuti igumbo vava kutozoona kuti gumbo rakuwara zvakanyanyisa. Zvingatora nguva ingaita 20 minutes. Kana ini zvakatondishamisa because maziro andoita garwa haribati chinhu kwe20 minutes ukararama rera toenda nini. Zvingatora 20 minutes. Nekuti matanda acho anga asiri ekuti vaiziva paari, vaitonotsvaga musango matanda ekurovesa. Ndasungwa paya kubva vachinditakura nebhoti, vakutsvaga nzvimbo iri pedyo yekuti tikafonera mota inogona kusvika. Saka ndakatakurwa nebhoti kubva taenda kunzvimbo inonzi Tree Society yekulectuary ikoko padhuze nepaSpillway. Vavatofonera mota, bhoti richisvika neni kubva ndatakurwa nemota. Tatakurwa nemota, Bauren uya wandandinaye ndiye akazokwanisa kuti vamwe chisarai muchirongedza zvinhu nembatya dzemukomana wekuwara kwaita takutoenda kumba hapachashandika. Saka Bauren ndiye wandaive naye mubhoti nevamwe vekumafishari vaitondiperekedza kuti ndiwane kunobatsirika kusumudzwa ndichiiswa mumota. Saka tasvika kuya tikaona mota yatondimirira, ndobva takwira mumota. Kubva angosvika kumba kwake, Bauren anga akachengetawo mari yaigona kusvika $90. Akati mukoma nekuda kwezvaitika pagumbo, ini kumba kwenyu hatichasviki because maiguru vanorohwa neshoko vachinzwa kuti hamusisina gumbo. Hatichitoendai kupi? kuHarare Hospital. Vataendawo nemotikari yakunosvika kuHarare Hospital. Saka pesa apa indasingakwanisi kuona tsoka yangu kuti chichaitika. Indakangobva kumvura ndine belief yekuti zvandatyorwa pamwe kudzokera kwaraita ramedza tsoka yangu. Saka ndakazoratidzwa maphotos manje nadriver wemota naBauren nevamwe vanga varimo. Tsoka yangu yakanga yaenda kuchipatara yakadai, yadamburwa yabva pabhonzo remupimbira. Bhonzo remupimbira iri rakasara rakadai so risina tsoka apa. Saka tsoka yaenda yakarembera kudaiwo. Madoctors tasvika kuHarare Hospital vakazonoti vakutesta zvigunwe, tsoka yabva pabhonzo, vachibva vanzwa ndine feeling kuzvigunwe. Kubva vanoitenderedza kwavobva vagadzira backslab yesimbi. Backslab yesimbi iyoyo kubva vachitanga kusona tsoka iya vachiidzorera pabhonzo remupimbira. Kubva yaita kunge yabatana zvakanaka nekuti vakabva vabhandeja. Vabhandeja kudaro, ndakabva ndaita mazuva anokwana 5 ndiri muchipatara. Madokta vachiuya vachindiona every day. Feeling yanga ichiripo. After 7 days, feeling iya kuzvigunwe yakabva yaramba kufema. Kwakusina feeling. Ndobva vatsvaga umwe mushini unonzi vacuum dresser. Vacuum dresser waive mushini unodrena urwa paronda riya rakuwara uchishandisa magetsi uchiisa mumajagi. Mushini iwoyo futi ndakagara nawo 5 days. After this 1 week yakwana igumbo rashata. 5 days kureva takutovavarira tatobata wiki yechipiri. Vacuum dresser after 5 days ndo paifanirwa kubviswa. Gumbo haringafemi, rara kutanga kusviba kuita black.
kutoradza kuti hapasina upenyu. Saka machiremba mukuru wemachiremba akazosuggesta kuti bvisai vacuum dresser because kutosviba kwakuita tsoka zvoreva kuti we have lost everything. Hope yekuti tsoka ichararama hapasina. Ndobva vabvisa vacuum dresser. Musi wavabvisa vacuum dresser iyo because vavakaisa paya pakakuwara nemukati meronda ichidrena urwa. Musi wavabvisa vacuum dresser vakabva vaona kuti gumbo ratoora hapasina. Mushure me 1 week ne 5 days. Saka gumbo riya variona kuti raora machiremba vakabva vachizoti chiunganai vemhuri kana vamwe wenyu vazouya kuvhizite masikati toda kuchivaona titaure nezvegumbo iri because tsoka hapasina. Tsoka yatofa haichararama. Saka veukama vakazouya kubva taungana tochionesana kuti machiremba vakutoti gumbo rakudimburwa munozvigamuchirawo sei. Saka vamwe vari muno avo vavabvuma zvavo kuti gumbo ngarichidamburwa. Saka ndine vanin'ina vangu vamwe vari kunze kwenyika vachibva vati manje mukoma kuti vadimburwe gumbo hazvingaiti nekuti mumhuri izvozvi tichitaura kudai tina baba vangu vapenyini havana futi gumbo rekupi rekuleft irori neshuga mudiabetic. Saka tikati mukoma agurwe gumbo musha wese wakuzara zvirema machiremba madii kurapa. Saka pese paiitika izvi yanga iri nguva itofamba. Saka vekunze vaya kuti vazozvinzwisisa ndo zvavepo machiremba vakazosuggesta kuti ngatichitorai mafoto egumbo raora iri titumire kune hama dzake tochivaudzawo kuti tarisai gumbo iri ringarapika here kana radai. Ndokuzobvuma kwavakaita vekunze. Tese kubva tachizowirirana kuti gumbo ngarichita sei ngarichidimburwa. Musi wa26 March kubva ndazodimburwa gumbo kuHarare Hospital. Regedzai nditi gumbo iri kazhinji ndinoti ndikaritarisa ndotanga kuchema because zvandidzorera kumasure zvakanyanya. Ndine mudzimai wangu ndakaroora. Mudzimai wangu ngotiwo pamasvika abuda watambira shoko renhamo vaenda kunhamo. Ini semunhu anokunikana kufamba ndikati wachiendai. Asi ini zvanyanyisa kundidzorera kumasure nekuti mukatarisa ipo pano pandiri kukurukura ndiri nemi pano ndinorenda hapasiri pangu ndinorenda. Ndine mwana wekuchikoro mukomana wamasvika ndo last born yangu anoenda kuchikoro. Ndaigara nevana vazukuru vangu vana vevana vasikana vaya vakatomboyo kuchipatara vachindiona ndikatovasaijestira kuti vasikana ini handichakwanisi muri kuona zvandaveri kubva vatora vana vavo vachibva vaenda. Kozoti kudya chaiko chikafu mukoma chikafu chaicho munhu unodawo kudya everyday. Iniwo kubva ndichikura kusvika pari nhasi ndine makore 53 handisati ndamborarama upenyu hwekukumbira chikafu. Asi ndo zvatoripo kuti kana ukasawana munhu anokufonera kubva kukatanga sezvamaona ndinotorarama nechikafu chekupiwa well wishers vanenge awanawo chaawana. Madzimai emusika vanotengesa chino nechino vane mari vakomana vari kuenda kunovedza hove vavo vemafishari anenge aunganzoka aunganidza vamwe vanogona kutenga chikafu votumira mota dzine dzichiziva kunokumba kuti endai munopa mukomana wechikafu. Ndo mararamiro andiri kuita. Uye mudzimai wangu anopota achiindawo kumapiswork but hatigoni kurilaya nemapiswork haanoita because haaendi kubasa kwacho everyday. Anogona kuenda pamwe unoshandira $5 yekungoita washeni chete. Akashandira munhu 1 $5, akashandira vanhu 2 pamwe anopiwa $10 but hazviitike everyday. Saka hazvanyanya kundidzorera kumasure zvakanyanya.